babati. Nai maiti. Omanaka. Ini ndoda munhu anoti kana achinge apiwa mari anditi munhu anongotora mari asina kupiwa. Babati mashaiwa mari yenyu here. Ndikucha $10 yangu yandasiya ndinenge ndichida kuti ndope mukomana wekusero. $10 iyo maisa nguvai. Andina nguva akaindaisa mari yandaisa pamusoro penhengerekeni mubedroom edu pamusoro pewardrobe. Aiwa babati kana maisa mari nguva yapera iyo ini ndasogara panapa pani time. Kana watora mari yangu ndipe mari yangu maiti. Aiwa handiri kudaro. Kundibeka mukana wekutsanangura. Aiwa dzidza kutora zvinhu zvaunenge wapiwa iwo. Andina kutora mari ndati ndasogara panapa kare. Tsano ndova ndaona vachidai vachibuda mubedroom. Tsano wabuda mubedroom. Ndiwo nguva yandaona ndafunga kuti maybe ane zvaari kutarisa ake mungatomabvunza. Ini ndasogara panapa kare kare ndiri pafoni pangu apa. Nai Tsano. Tsano. Imi Tsano. Yes, Tsano. Atora mari yangu bedroom ndiani? Ndati atora mari yangu bedroom ndiani? Andiri munoona manjika. Ndo zvandisingadi izvo. Aiwa babati ndiwo unokangane ndichipopotera nyatsa wasapinde mubedroom. Ivini ndimuno wati vapinde mubedroom. Zvandisingadi manjika. Nai Tsano. Tsano. Ndikukudainzira Tsano. Ndiani atora mari yangu bedroom. Kudainza kwese kwa amusi kuchinzwa. Shuwa handandisutombonzwa ba. Aiwa Tsano. Mangi munoziva kuti Tsano mukadaro soka. Panda kuti Tsano hamuna kudayira here. Papa ndapana. Saka ko panda zoti ndiani atora mari yangu bedroom manyararire. Ipo vanozopanza. Saka Tsano muri kutaura mukaenda mudining room mukandogara mudining mandadainzira ndiri azvitonzwiki. Saka zita renyu marinzwa sei kona Tsano? Pamwe ndambodzima mbona. Aiwa alright chienda mudining munogara mudining. Ende ndikakunzwa Tsano ndikukudzai muri kundipa mari yangu. Endai mondidainzire muri mudining Tsano. Endai mudining. Mondidainzire ndiri muno mundinzwa kuti handizvinzwe. Siyai mapoto aya. Ndoro kwa zvasvika endai mondidainzire ndiri panapa. Kune kule hanzi. Mimi mbodaidze Tsano ndozwa ndonzira. Tsano. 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 Kwanodana nemukadzi weMuTack shop ndiani? Ndati kwanodana nemukadzi weMuTack shop ndiani? Hakuna munhu here kukicheni. Tsano. Tsano. Ndiri kuti anodana nemukadzi weMuTack shop ndiani? Pakaipa Tsano. Pakaipa. Agara yenya. Gara yapa ndigare pana. Alright. Ya ndigare panapa. Yeah. Ndakunzwiki. Mazvinzwa? Ya zvimenga mukitaura zviya kunzwiki kure uko. Ndakudza. Kana uchinge uri mukitchen mune mudining ukadainzira munhu uri munomu. Distance yacho chakakura. Babati. Akunzwiki. Anodana nemukadzi weMuTack shop ndiani? Tsano. Ndandikubvunza kuti matichiko mari yaita sei? Hey, zvandiri kutaura musi kuzvinzwa here. Ndati anodana nemukadzi weMuTack shop ndiani? Tsano. Apana mari zvaita Tsano. Enda. Ime vanhu imi zvandiri kuti amusunzwa here.